You.
Muzita ra Jesu, hallelujah. Tingatora zvedzimwe nzvimbo dzedu. Manerano toda kutenda Mwari wemasimba ose watiwanisa zvezvakare mumwe mukana wokuuya kuzonzwa shoko raMwari tichirumbidza Mwari wemasimba ose muzita ra Jesu. Amen. Manerano ndinoda kukwasai mose kereke ya Jesu. Mwari ngakuitirei zvakanaka muzita ra Jesu. Amen. Utungamiri wese uri panzvimbo ino ndoda ngokukwasisa in presence ya Mwari. Mwari ngakuitirei zvakanaka muzita ra Jesu. Amen. Tine vamwe vaenzi vatiri kuda kukwasisa pakati pedu, vamwe takanga tinavo nezuro, asi toda kuramba chikukwasisai nevaenzi vari mukati umu vatisingagoni kudomana mazita. Toda ngotinzwai kudzirwa mubama Mwari. Mwari ngakuitirei zvakanaka muzita ra Jesu. Amen. Pakati pemavistas edu toda kuramba chikwazisa baba namai mararanyika. Tinokukwazisai mupresenti dzaMwari. Mwari ngakuitirei zvakanaka Vice Chair Lady na baba vekukwekwe City. Mwari ngakuitirei zvakanaka muzita raJesu. Amen. Pakati pavo tinoda kukwazisa baba namai mujingi. Mwari ngakuitirei zvakanaka. Ngativakwazise muimba yaMwari muzita raJesu. Haleluya. Pakati pavo zvakare toda kukwazisa mai munyanyo vari pakati pedu. Mwari ngakuitirei zvakanaka muzita raJesu. Inzwai kudzirwa mumba maJehovha. Toda kukwazisa zvakare mai mudavanhu vari pakati pedu. Mwari ngakuitirei zvakanaka. Ngativakwazise kereke yaJesu muzita raJesu. Haleluya. Toda kukwazisa zvakare mai Sibiri vari pakati pedu. Tinokukwazisa in presence yaMwari. Mwari ngakuitirei zvakanaka muzita raJesu. Amen. Zvakare pakati pavo tine munhu waMwari ari pakati pedu, mama mai mfundisi Mudzitigwa. Tinokutendai mama nokuti itira zvakanaka pamusangano uno. Mauya kuzonzwa shoko, asi isu tinonzwa kudzirwa kana muri pakati pedu. Toda kuvakwazisa kereke yaMwari nemheremhere tichivafarira pakati pedu muzita raJesu unokosha. Haleluya. Zvakare ndoda kukwazisa mufundisi ari pakati pedu, mufundisi Danja. Toda kuti tivakwazise all the way from Bulawayo. Mwari ngakuitirei zvakanaka muzita raJesu. Ngatiitei mheremhere tichivakwazisa kuguta rino redu reKwekwe. Inzwai kudzirwa mukati menzvimbo ino muzita raJesu. Haleluya. Ndoda kukwazisa munhu waMwari mufundisi Kudzerema vari pakati pedu, Bishop wenzvimbo ino. Regai tivakwazise. Mwari ngaaramba achikuitirai zvakanaka. Mwari aramba achikuzarurirai kuti kereke yaMwari irambe ichiitirwa zvakanaka. Tinoda kuvakwazisa munhu waMwari. Ngatibatsirane kereke yaMwari tivakwazise muzita raJesu Kristu weNazareta. Haleluya. Ngatiitei mheremhere mumba maJehovha tichikwazisa munhu waMwari muzita raJesu Kristu weNazareta. Mufundisi upenyu hwangu muzita raJesu. Haleluya. All departments ndinokwazisai itirai zvakanaka naMwari muzita raJesu. Amen. Regai ndikwazise munhu waMwari ari pakati pedu. Amen. Vanotenderana neni kuti nezuro rakanga riri mezuva, ngatingowevhai maoko. Toda kukwazisa munhu waMwari Pastor Piri vari pakati pedu. Haleluya. Haleluya. Regai nditaure chinhu ichi zuva ranhasi. Pandakachatainini pakitchen party yangu, ndo vakanga vari guest speaker pakitchen party yangu. Saka munoona maoko andakabuda, handina kubuda maoko emanga manga. Ndoda kukwazisa munhu waMwari wakandidzidzisa kupinda mumba. Haleluya. Munhu waMwari tinokukwazisai muguta rino reKwekwe. Mwari ngaaramba
tino kukwazisa inzo ikuzirwa munhu wa Mwari mstara Jesu amen. We want to acknowledge the presence of God pakati pedu. Mari vari pano mari vari kutiitira zvakanaka. Hakuna wakapinda presence dzaMwari. Zvino kwazvo akadzokera akadaro. Vese vakapinda presence yaMwari. Zvino kwazvo vakadzokera vaitirwa zvakanaka. Ingotaura manzimi maviri matatu. Uchaknowledge presence yaMwari wamasimba ose. Mari vari pakati pedu. Muzita raJesu Kristu weNazareta. Titre zvakanaka Mwari. We are in your presence, Mari weNyasha. We are desperate for you, my God. Titre zvakanaka Mucheni. Titre inyasha wamasimba ose. Muzita raJesu, hallelujah. Ndisati ndashedza munhu waMwari. Toda kuti timboenda pamberi zvishoma. Tirumbidze Mwari. Ndigobva ndavasira mukana mufundisi wedu. Amen. Zita renyu ngarikudzwe. Pano panyika ino sokudenga. Nasuna ngari matwe. Neuzvene baba. Manero ano ngari matwe zita renyu. Ngari matwe neuzvene. Zita renyu ngarikudzwe. Manero ano ngari kudzwe.
Yaishida na kuti Pastor Diniwe. Dati yaishida na kuti mfundisi Diniwe. Ndoku badawa na kuti kunyangwe nenyaya yenyasha zinji. Inotoda waka Diniwe. Inotoda waka Diniwe. Inotoda we Kangara. Inotoda we Hondo Hondo. Nyasha zanga zaka iskwa baria. Ne ama zako kubaba kubarwa. Ne zera manerano kutinda diniwa. Nyasha nino zidawo. Nga shokwa. Nyasha nino zidawo. Anite batenderi na manerano. Nyasha nizina kuzibata. Ani merito tifefa. Aine ina mazizirangu. Aine Polisa dinamo, aine ine strate dinayo, aine ine zondatika na zomaneru, aine ine kumushaka dinoka, aine ine kutindira achera, dibona wano dini wa manerano, dibona wano dini wa manerano. Wana kumure dite ura iroba, haa, wana dini wa. Ndoba masimu kakwe ina kuhondo. Muna sina kutiniwa, ana jano simu kia. Yeah. Waka tiniwa nekunzi. Guardian boy. Yeah. Amen. Chimbona iso kaka na tiniteze. Watiniwa ndoba masimu kwa. Wakati bono raiti shunguruza. Raiti shunguruza. Bono raiti shunguruza. Yeah.
profita ari rooted mu prayer. Saka point number one. Chinoita kuti ndipinde zvegangara. Munamato. Kupira takambo pira. Hazina Nowadays, what dumb boy?
akuna jeseje chikufise baba ndokubatisa yesu kutanza vanhu kufamba kwakachena nhanje tinofamba kwatosviba ende vamwe venyu tichitogara padzimba dzenyu maisaita kuti tisvike kudzimba dzenyu here mandaugara padheni rako remazuva ese tichigara paguva tinogara panonzi hapagariki swotwaiwe Satani, sorry, ayaya, sorry, sorry, warusa. Sorry, ayaya, sorry. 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 Matthew chapter 15, verse 26 to 28. Doi with the scripture and Nakapua Nehemiah. Na pastor wife, na pastor men. Machinda angu mkaposa denga kuri wafundisi wose ka. Nema baiza. Matthew 15 verse 26 to 28. Chaverenga bapa verse ya 26. Huko. Akapindura akati. Ya. Hazvina kunaka kutora chingwa chavana. Hey. Ndokuchikandira imbwanana. Ya. Akati. Hey. Homo ishe. Kunyange nembwana nawo zvinodya zvimedu zvinodona patafura ravatenzi vadzo zvino Jesu akapindura akati kwaari haiwa mai kutenda kwako kukuru zvaunoda ngazviitwe mwanasikana wake akapora kubva panguva iyo Pano paita amai vadhiniwa. Halo. Halo. Mukadzi uyu anonzi mukadzi mukenani. Taita kuti ataurwe nzvimbo yaanobva. Inauya kuti vakenani vanga vasingatendegwe kutaura naJesu. Amen. Halo. Amen. Tichiri tesera. Amen. Angadai akangonzi mumwe mukadzi aibuda ropa. Halo. Bati ukaona bachinzi mukadzi kweSamaria gara hako mwanaume ukaita stress mukadzi weSamaria emphasis iri paSamaria kureva kuti Samaria ine nyaya mukadzi weKenan zvoreva kuti Kenan ine nyaya Amen. Tichitanga paverse 1 panobva panzi zvino Jesu akaburukira Sidhoni neTaya kwataurwa nzvimbo nekuti nzvimbo idzi dzainzi hadzitendegwe kuenda manherano ndadhiniwa kuna Jesu anoenda kwakanzi haende baba ngati dhiniwe kana kwatarisa nditori dhiniwe remukadzi tarisa vhesi yacho handijairirwe nezvinhu zvose zvose murume wangu akamboenda kujeri for 6 years but handina kana murume mumwe chete akati mhoro iba ndandichakatobata nawo zvinanani kureva kuti fesi yemunhu inoratidza kuti ndadhiniwa handimisike misike handiteurirwe zvisina basa tiri kuda yuti yakadhiniwa inoti handimiswe neboora ngoma handimiswe nemurukomana anopfeka mabhurukwa matatu tobaridza here kuti nduwe yakanzi Manchester apa panenge pane chimwe chesikochi chakakononda netsvina
Apa pana apa no panenge paine trouser. Evidence ya urombo. Mapekere ina tupa nguo imwe chete. Diri kuna wasikana wanotiniwa. Wanota handibati kwenye mkoma na wose wose. Handiroru kwenye zenga. Handiroru kwenye wanoro wa brongo. Handiroru kwenye wanoro wa mablu. Ndinaroru kwenye waka holi wanamo ya mchene. Una nyengwa ni muna agastiki. Uri mboko. Ah, I don't know what it is. I think baby. No, I'm not just stroking eyes also. No, I'm not stressing papa. You're going back. My candy pets here and go away and go. Which is in the air, which is in the mist. Did you know what I'm doing? Put our candy pets here and go and go. City Wangu. I want to go to the other one. She no need words and we go and so no need ah. Ini naka borisi wana babawe kwangu. Wadiwa ona umwe mchangani. Ya. Shikanzi moti jamarorwa mchageze. Chunga ni munu siwe mumba umuma katemba mai. Kati nandisi uoreti. Andatoro tisiki rangu ni andatini wa. Mandari tika. Ikati murume ongwa ndi vepan. Kana wati ndi vepan. Oni mefesa manava. Ini ndo zoke rapa. Kwa wakani wana niri. Mairo saunime. Wondi mente sava na mwimi ntokera ba ba wakandi wona njiri mairo saulume. Wana tuto tazania ani muri tazo kumanya ani siya ima tazo kumanya tuna wakandi wakatiniwa wana tani ntokere nakato wia zochose. Wakaimbi rwarwe yo runona kiza. Uganzi mauya mauya my name. Mauya hamuchatsuke. Mauya mauya my name. Mauya hamuchatsuke. Mauya mauya my name. Mauya. Ndona kujutiniwe. Kutinakazo uya pano. Anitsokera zvekumanya. Chera baba yenda kuhondo, manyuri kurutundo zai birwa izuzi. Kuti mauya mauya kuhondo, mauya hamujatuke. Mauya kwa mpira kuachiti. Mauya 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 hamujatuke. Nyasha unga mudi, nyasha unga mudi, nyasha unga mudi. Halo karamu yasha. Adari bantu ipako uti unga didi na Jesu. Itani no karamu fefu.
Itanino gara mufefa. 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 Matimoni munganini. Itanino gara mufefa. Afadalisti munganini. I want to give a fancy gun and a scabbard. No longer, some type of family. Now, I want you to do this for us and Banja. Imamu, you're more of it. Now we are, and it's okay. And then the Buddhist Gamuchesia Baba Java is a wound. What would tell him and them guns? Wow, Alanamo Fira Jejaino. Sakam and the Buddhism. Kundida Kusandida and there's a bond you know this. Yeah.
Ndoba kwa ita wame mai mfangeni. Wakati uya ipano. Munu wala. Nikata hiu. Kama funga wakafa. Nikata hiu. Nikata matuba. Nikata hiu. Kama ingose. Nikata ni. Oza. Waya ndoba salamo. So kera tiniwa usongeni. Next week nikati na tiniwa. Choka na zoka. Nikati toimba usana. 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 Ah.
Arimo. Akati iyi timu yangu. Profesa Arukuya asiraiti. Ngatiite discipline. Zvokuti anongedzana nongedzana babo. Zvino chechi inokundwa discipline nemadhimoni. Kungonzi pane chadai. Haaiwa zvinetse zvamuri kuita. Ndamai vepadhewe. Takutonongedzana. Ndatuka here? Nokundwa discipline nemadhimoni. Kungonongedzana nongedzana. Ndiani zvakadai zvaramba ndiningi. Zvakadai zvaramba ndiningi. Batanai varume. Batanai muhondo. Batanai kubizo. Batanai muhondo. Batanai mamai we. Maderano tinano kumudana musharukwa kuti aburukire patendelino kana aburuka aburukire pasina varipo vari mutaya nesidoni wekenani vari kugwarigwa. Every disease bows before the name of the Lord. Ndakapa testimony kurufaro mamusipo wangu amende kuti ndakabatwa brain tumor for years. Brain tumor unoda chirwere chikataurwa nechirungu chichirwere. Pati kudenga kuna Mwari. Kana akaburuka anokuitira sefa. For years. Ndichinzi ndinooparetwa ini. Pati kudenga kuna Mwari. Ndakanamatirwa nehama dzimwe. Ko mazita ndoane? Ndiri kutondera nherera dzandinochengeta, ndinochengeta nherera 17. Uri kuti audi? Zvakutyisa ka? Ndavaiva vakangoti uchirorwa hama dzose dzemurume dzavaigara nadzo dzakaita resettlement. Vata mai vari parutivi nepako. Kuti vamakasvika vachigara nemurume wenyu vakaendepo. Wakaitisa vanhu land reform iwe. Vanhu vakaenda kuminda murefu. Ukati wedu wewe upenyu wakadai audi wemutaundi. Ungana samajurure. Pane wandatuka here? Kana ndisina kutuka ndiperi wokuti onekana. Tukaridza here? Ndakuda kuchekwa. Zvikanga dokta itai scan tione kuti bundu racho rakura sei. Minduro ikauya ikati no element of brain tumor found. Vakandidrena musana rutatu inonzi lamba panja. Zvikanzi no element of cryptococcal meningitis. Izwa zvigoro zvacho iwo kuti zvitsikise cryptococcal meningitis hapana. Mr. Lyle.
We are in the new dispensation. Zimbabwe is open for business. Wasumba mjaita nezvi. Ndokuita umwe mukadzi ndwindwindwi. Inoti zvataurwa naMwari handiiti. Toda kurayira mweya iwoyo manherano. Wevakadzi vanopesana nezvataurwa. Hopi naMwari nemurume wako. Some diverse. Wives, submit yourselves to your true husbands. Amen. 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 My man, I got to go to the house. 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 Ndio batati fambi fambi. Tikano shika pana tama. Nitama, nitama wa Juda kako. Akatinda dini yoye. Nekuda kwa Juda ne hama zake. Wanoda kuti ininti fendi sina mwana. Ndio babisa zikame nzi sinema. Ndiyo nani chini chilebu chitema pano. Black. A black jacket, yes. Good. Tipe black too. Nga shirupa fanzi kwa shandabate. Wafinu wafutika. Kwa mwaji nono kane mbe, akwele mwaji kubati. Mwisha mwisa. Tama katinda dini wa. Ate zara wangu ala wacha ila. Wano da kutini nifendi sinamana. Roba api samkuo. Terera kukuto niwa. Ayo sanete kawano shiu. Takakona izira mkua waka isini. Yanzi inofanwa wakupeka game nzidema. Yoba ya sushi sunga. Eti Judy. Yofamba munuweza achi wana utawaka dina. Halo. Nekata ururo kachoka iwake kufiru. Nekafambiro kachoka stepike kudi. Tamara akati enough is enough. Tama. Akati tu heo. Yoba awota akati ndosuke pindisina mwana nchita mgara afu na Juda ni wana wake manirano nda akuto taura kuprofita. Take away the widow garment. Take away the widow garment. Sinemanu wa sinamu firwa anzi wa rufamba sewa kafirwa. Hembe hizo zanzi nanzi sorry. Pauno famba pose sorry. Pangano chira mvura sorry. Zagari kuita sorry. Ndadiniwa! Ndadiniwa! Take away the widow garment! Haikuna kungofamba wanu wajiwire nga namo zako. Diniwe yu. Kumura sa waka fekez wana wanu yu. Wakanzi mvana so what? Mvana asimunu. Mvana asimune. Pane muna kati when I grow up I wanted to be mitis what? Look, what thing is was the garments. Take away the widow garments. Kaka visa, do ba take a zimu. Do ba mjara Juda la varido. Vakasa ziva, nukuti wawanga wachi ziva, wanga waka mfeke za mguo. Pane zimu nguo za taka feke zwa na satan. Zekuti lebra. Nguo zekuti rofa. Nguo zekuti rombe. Nguo zekuti... Bacha alipati bakuti kumura za waka feke zwa. Take away the widow garment. Itanda dini watinona kubereka. Shukura mwari rino ta au be fruitful and au multiply. But is how we instead of multiplying, zirukuto pera.
kubera kuchikoro kudzidza goreres dai dai wo simamwe masire chaka dakana ndakwenda kuvana ndoenda nekuti tunofumira kuchikoro kudzidza goreres dai dai wo simamwe masire buda pana uwerenga agriculture medicine science simamwe Kutakura jingine mabisho Kuiza msechero Sevawe Pasicha kudapana Sunday school na izraibu nitatiniwa Itatatiniwa Atisi wakufaira Tiriwe kumasa Ha ha Makambozwa nero kuti muchinda wachona anozoti usawinga mukoma wako chinodiwa kuronga saka kana yatiniwa ndikasumuka ndikaita action aikona kundiwenga anodiwa ni Jesu anodiwa ni Jesu anodiwa ni Jesu kuenda ku Tanzania kusvika ku Dubai sevamwe asichakuna Kuteka madomasi, kuazora na mafuta Paselini, sevawe, asecha kudapana Kushanda okuzesa, kunge mchabatu wanetambo mudenga Sevawe, asecha kudapana
rinyatsochitsanangurira kuti vanodudzira vanoti akaramba achinetsa Jesu ndine mwana anorwara ndinzwirei ongoni ndine mwana anorwara ndinzwirei ongoni zvikanzi naana Peter naimi murikunetsekerei nevapo dzingai uri kuita ruzha kumashure kwedu ndauya kuzoprofita nyaya yako neyangu manera kune vamwe vanhu vakaipisisa ende vari muno muchechi wanofunga kuti denga nderavo ukamuona achimba kudai anofunga kuti ndiye ganoimba ukamuona achifamba kudai necheredha chake anofunga kuti cheredha ichocho chinounza mari ukaona mumwe munhu asina mota achizvida unoshayiwa kuti waitwa sei ndatuke chikanzi dzingai ari kutiitira ruzha ndauya manherano kuzotaura nyaya yako neyangu mwari ngavatiitire nyasha vadikani tisadzinge vamwe vanhu vari kudawo kupona go you therefore hidawo uchida kupinda chechi wega iwo kuzvida nekuti ndii ndinona matandega kumusha kwedu zvinoshamisira chimboko zvanga zvakanaka kuti dzinza redu rizive mwari amai apa mukoma apa sekuru apa tete apa pamwe nakuti navarohwa navakuwasa tichitenda mwari jesu anoti tese vakristu mune dambudziko ini rekuzviona kunge zvinokosha kunamata wega vamwe vasinganamati zvoshamisira kuti wakudenga ukonenge uchikozi nababa mukuru ndidonedzereo donoremoti ndidonedzereo bedzera kuti ndadziniwa ndiri kudana vasinganamati vose varudzi rwekwedu mweya mutsvene yoparetai vamwe vamwe itai vekuti varudze doro racho vamwe ngavati ndaisirwa poizeni tinamate semhuri ndakatodhiniwa manherano ndine hasha nemurume wangu ndava takambonamata tose zvinonakidza sei kunamata nemurume muchipota muchimboti uri kuvonera mai wa muchirovana muri muno muchirovana muri muno isu vedu izvozvo handizivi paari pamberi pake patori nemusikana ari kuti sisei makaveto mbada kunge dinde sematsuga pano eriza eriza aiwatsukurura vana vako vose vakaramba kunamata ita ndadhiniwa ndasimuka baba vana vangu manherano ndiri kuvadana ngavanamate iye zvinondongofamba nendege uchisiya baba zvakanaka izvozvo gore rinouya imi namatai ndo prayer request yangu ndopa nhumwe ndichifamba alongside my husband ndichiti ndiri mukadzi wemurume mumwe chete tedhi wakagara pasiso wachiti powerful amen amen akone izvi zvekunzi amen nevarume vevamwe ndadhiniwa varipo here vadhiniwa vambodai mavoko zvikanzi munyararidzei bhadhimiyo anodaidzira ndione zvikanzi rusha ruri kuitika urwa rinongoitika pamusika kondeyaniko ari kudarika zvikanzi ame amai aitengesa mazitye zvikanzi ndichi yesuka unombozwa nezvati zvikanzi iuya anoita kuti vanhu vaonere zvikanzi zvikanzi ndidaidzireiwoka zvikanzi iwe ndiko wadaidza sei kwavari pakawanda ani ndiwe
Yeah.
Amen. Akazvinzwa weKenan kuti ndanzi munyararidzei.
Iye ndo kutonyanya kudedzera. Yes. Adedzera ndobva Jesu vaita kunge kumoka. Vakati naye amai. Ko ndikagotora chingwa chevana here. Ndikochipa kumuganana. Iye haana kuitwa move away by those words. Amen. Amen. Ndavakaziva kuti vari kutaura naye. Ane mhinduro yake. Yes. Usasarenda zvokumhanya. Amen. Chero zvikati nonoke mirira mangwana. Amen. Mirira mangwana ni.
Ndoba chati nga Chaka enda chaka shidereza Saka gana uchenda pamberi pamwari whether in prayer or in what Go with humility yes. Amen. Number one with the faith and it, number two with the humility and with the modest. Ndaba anonzi anza atipu ye chimba kumbukanana. Iya anotora that sentiment positive. Zikazi mambo wangu. Chero mbukanana wani zino chikawo mafuru. Anodona patafura ya master. Akanzwisisa kuti chero master vakataura zwira kaita sei. Ndine nyaya yangu yandiri kuda kuti vadi. Chakafanana nemunhu aenda kuchadzo. Abirwa chero mupurisa akamboposa ari seri kwetepo. Unotoramba wakamira. Amen. Achiti makabirwa nguvai. Woti na andizivi nguva. Zvonzi manje kana musina nguva mutitoita sei manje. Panoda nguva pauti dzudhu wakada. Chii chakabirwa? Plasma, you don't see his man, and I'm seeing as we see. Wow, we are in the air, come on, you to judge office. I want to pretend there, I could see you got anything. Amen. Is such an upward. I don't be sitting in your agenda to get in there. I would not have to end over and take over. Sarano, you're ready. What is it you could meet? Ingua is a man. Yeah, I'm not as soon you're on your own. Sakamai yawato wana Peter Amambo wari wani Sudurukai just like the bleeding woman Anoti Peter unakumbobuda ropa Judas unakumbobuda ropa Thomas unakumbobuda ropa Bartholomew unakumbobuda ropa Kunema mwema nwanada kusundizirwa Nwanada wanokunya hembe mangerani Wanokunya hembe mangerani The bleeding woman, I get as a ganger. I can get a man to go to Pam, sorry. Do you know where you are? Pam, sorry. Mzachibis. Now, a church here, and now a Pharisee. I don't see my bruised Pharisee as Aram Jesus. When you are here, so Pentecostal. Those who don't get a chain of Darikama with Sakacheroka, Garane, really, we know Mzachibis. Iwe waka tumi waka kadaro Chaka tumwa kuzopari zira kupambi kuti zuye kuna mwari Nezhita kwa kuti zuye kuna mwari Nama singa zili mwari kuti wawe kuna mwari Nita ameni satana abu eka Naka mwenda babawa ndika nopari zandika totora wano wangu 5 3 wari kuche chizo Naka mwenda shikasoo ndika bata wangu rangu drink Life Ndika tuko ndo ipi mafesi Ndika habari boa amona chichi ndika yes Suruku famba ze Lolo, drop visa stress. Can my dear, you know, pay a stress. And now, Kati Kaka, Lagudaga, Lombo Timezo, Zima Babos, old and green up at Lugombo Zima. But no one of the Zima Shumukas or any other has better. That moms I'm trying to understand. You got Maya. They told Roma Provero in jail. He also won a room that would have won. Didn't you see Katakabu? Imagine that I never come back to the Chitambira Mugombo. And I might have a name to have a marijuana. I can make another better marijuana. I can see a cut through the car. Imagine that I eat any time. Didn't bury the Mugombo. Vamos lá, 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 vamos lá
nenda iru kwa manji kana ndata kwa kudawe tori mamu mchinda kwa wanda asina zina ango ni boa so ni katipa mnini kwa nruko na nyara zo yaka mira kwa mbapenda ili policy ya ipi imi ndi mimemba muri mimemba ya jo ili mumu kaskedi jikanza andi so kujeru kwa nasa nangu daizo ndichito tari sapekuru wama points nchiti kaku daizo nchiti wama nchiti sandi jahilira kwani kudenga kuna chama haka haka When you realize there is nowhere to cling to, cling to Jesus. The Canaanite woman realized kuti hapana pamwe pekubatira. Makamboona vanotamba bora. Ndakutopedza kazo. Vanotamba bora. Masupporter manje. Makaona zvaanoita. Vanhu vanobva kuti zingwa singariona. Chipostori nenhema zvakaoma. Pretenda. Masapota chaiwa akafana na Natalie West wayo. Uiwe kufa. Aba sapote bora vakaritarisa kudai. Nava vanotya kurwadziwa. Amen. Varipo here vanoona bora. Amen. Ini ndiri mudimbare but iri kurohwa bala andirege kusapota team nekuti iri kurohwa. Anofanana nemi maKristu kunoti mukamboona unge zvapora moenda mujamba mukunopinda zino. Ziyo nimona unge ziyo nisipita mumbonopinda chekenichi. Oba muzi. Ese nokuita mati. Madaiko kuti Diri kudimare by nature. Saka handiti niwe nekuti timu yadyiwa. Chero mutasa akaenda anongounza mumwe. Chisapota. Chero tikaenda murelegation zone. Andisapote ngezi platinum. Vati ari parituu pako kuti uri timu yedenga. Sapota kutimu yako chaiyo. Yatuka here. Masapota ano sapota akatarisa uko kuitira kuti asarwadziwa odaiso kuti munani vava manjani yamubona niyamubo nani vava manjani yamubona ndiwe Highlanders unika madinga unika mtumisa unika unyoni nayo unika udabeba nani vava manjani yamubona niyamubona Chelsea. Saka ndikunoona matambudziko kose.
chelo chelo ya shwe nguro jaina mosi nguro omenda we kata ndirase mereko jana mama ure ati kristo abanda pari za chelo kasata mini wa shwe ndo kubva ati ah mwanana wani dzinodya kubva patafura vanodudzira zvakanaka vanoti Jesu paaita tipi chingwa chavana kumwanana it was a test of this woman's faith nokuti aifunga kuti panongonzi mwanana munhu anobati kuti imbwaini ni Jesu rwerudziva makambohanzwa ipi mashoko angadai anotaurwa muchechi mukadzi mukuru unonditaura kuti nini ndakasiya mwana kumusha iwe usina kusiya chakubhohwachi chero kana akasara ndewake zvimwe zvinhu zviri kuitirwa to test your faith ndati zvimwe zvinhu zviri kuitirwa to test your faith sumudza ruoko rwako kuti mwari mazviita zvimwe zviri kutaurika zviri kutesta faith yangu zvimwe zviri kunyorwa zviri kutesta faith yangu azati mukadzi chicha chakadziniwa chikati ah kuvaimbwa tingavaimbwa ndava cha chakambonzwa vajudha vajudha vairifeya magentiles vachiti dogs unclean people unworthy vachiti isu Israeri tisitiri pamwoyo wadaddy Jesus tisitinodiwa iye akati ichokwadi kuvambwanana tingavambwanana vati mwanana ipati yefamily vati ari parutivi pako kuti imbwa ine zvainoita mumusha mako kana makasvika vaenzi unotanga kunzwa nembwa wototi kuona tarisei kuti ndiani ariko angaruma ivo vanhu vanotodya imbwa kurutyamu kukunda munhu unozova kuti batai imbwa yenyu batai imbwa yenyu saka akanzwisisa kuti kana wari Jesu watichi mwanana hazvitori raitika mwanana ipart of a family hinde wewe uchirwadziwa newedhere kunzi uri usingauri ini zvinodiretsa ini kuti mufundisi regai ndinyatsokutaurirai dundu rinenge rakati apa mbiri chikwira kudaiia kana rasvika apa mavhenzi ache nyatsokudii kuti chiri kunyanya kundibata ndechekuti ndingazure mukadzi mukurao yakanaribandara naivawo baba wandakaona waine adidas yebhora yawakaba kutimu yebhora aiwe ndikanzimuroi ndisingaroi hameno ikoko ukangotsuka chete varoya ukangopfuma chete une zvikwama according to murombo theology avangovuwa ti munhu apfuma chete zvikwama muyaitina vari kupfuma nesu vari kurasirira kwatiri vari kuti kana warasirira isu tinorasirirawo isu torasira Calvary torasira Calvary torasira Calvary ivo vachirasira isu tinorasirawo paCalvary itame nisatani abweka ivo vachienda kun'anga kunoti tibatsireiwo tine zvinorema isu tongoti torasira kaufa satombedza zvedu kune rimwe gombwe remudzimai kariri kuuya mangwana saka richapedzisa kubva pandenge ndadini ndasiyira topedzaka toenderera mberi aiwa kana nguva yechiringazuva chedu chatsuka chikakwata ndobva aita sei mukadzi paakangopindura Jesu mhinduro nyoro inodzora kudzara apindura Jesu kuti kana mwanana munozova kuti paiti Jesu atipe chingwa chavana kumwanana anga asingarevi kuti imbwa handiti ka zvaingoreva kuti the mission of Jesus was for Israel
Saka kana akubatana newe taya nesidona. Zvafanana nababa vakabata chingwa vari kupa kumbwanana. But mbwanana ipati yechi yefamily. And then this woman ana kudzokera kumashure. Mukadzi uyu akati mbwanana dzinofidwa wani pa table yenyu master. Zvikanzi naJesu Kristu. Haiwa. Eh. Machibuditsirei konisa ndapedza kuparidza naye wewe. Hey. Ai. Ara gaindi pedze ndiende kuzvinanazi. Zvikanzi kutenda kwako. Amen. Your faith. You have got great faith. Kutenda kwako hakuna kuporesa iwewe. Kwaporesa mwana wako. Tiri kuda vakadzi vanoti ndadhiniwa. Amen. Munamato yavo manherano. Ngaishike ino connecta kune matambudziko erudzi rwekwako. Amen. Ngatisimuke. Nai weduwe. Abraham wana anoramba achigogodza. Mwari wati ndakuda kuparadza Sodom neGomora. Kurwadzirwa roti. Akanga aparadzana naye zvisina kunaka. Akati hei ini ndakudzika kumafuro. Hei wati but Abraham anorwadzirwa mumwe. We need to Christians, tinoda vaKristu vanorwadzirwa mumwe munhu. Akaramba achigogodza akati ko mukaita 50 munoparadza here, ko mukaita 30 munoparadza here, ko mukaita vangani munoparadza here, achingoitira noti. Wakanga uri kufara uchizvaya zvake uchinakigwa ari muSodom neGomora. Elisha ari kufamba na Elijah. Vana vamwari munondi wavo. Anonzi muri chidi kuendepi? Uyu anza akuenda. Iye wacho akataura akati muzaya ini nhasi hatichawitose. Akati handikusi. Halo. Amen. Halo. Amen. Widow. Pane widow iyaye yekuramba ichinetsa iya kusvikira yaitirwa zvayakanga yaitirwa maiziva. Mapostori anoverenga Bhaibheri. Ndo zvandinoadira ini. Saka gogodza ramba uchidini? Waini inopera pamuchato. Ndi John chapter 2 verse 5 ka. Inopera pamuchato. Mai vacho vakati itai zvose zvaanenge ari. Saka chokutanga tiri kuda kuti Mwari ndipeiwo kutenda. Hallo. Amen. Hallo. Amen. Number 2. Ndipeiwo humbleness kana ndava kupinda muprayer. Number 3. Ndipeiwo kuramba ndakatsikirira pane wandiri kuda kubata wendinonzwisisa kuti ane nyasha. Amen. Amen. Ndobva ndapinda zvegangara semudzimai. Amen. Amen. Murombo kuti wana picha wakafara here? Bunzari vanhu vako kuti wadzidzi aiti mudzingei vakafara here? Hello. Amen. Havana kumbofara. Asi vana vamwari regai ndikutaurirei kuti tinopinda zvegangara. Amen. Zvimwe zvacho zvinoda madhiniwe. Anoti handitarisi kuti ndinobvepi, handitarisi kuti zvakamira sei, handitarisi zvamaindingi, handitarisi makudire eropa remuyu, ini ndinopinda zvegangara, hanzi mega grace, kureva kuti nyasha dzakati tsi, ende dzakadirana, kune vanotenda, kuti Jesu ndiye mambo. Ndakambokuudzai nyaya iyi, ndichipedza zvangu ndichidzokera kumasvingo, ndodiva mangwana kunoparidza zvakare. Ndakambokuudza here nyaya yedu yemimba yembwa nenzou. Handina. Imbwa nenzou ndobva zvaita mimba. Uri kuteerera ka? Uwane chekuenda nacho kumba. Ndine zero wakaenda nemaplaying cards. Imbwa nenzou ndobva zvaita mimba. Zviri zviviri ndokuenda kunonyoresa. Usagara hako pasi. Ndatopedza. Kuchipatara kunoregister mimba. After 6 months imbwa ndobva yadzoka. Kuna nzou zvikanzi yesu. Muchine mimba yenyu. Neskana. Zvikanzi nanzou. Zvikanzi ndatobara 5. Akati makorokoto imbwa ndokubva ichineka iyi. After 6 months imbwa ndokudzoka futi ine pamuviri. Ikati go go go. Zvikanzi svikei wakati hazvisi zvega. Muchinayo. Ini yaiti 2. Yasununguka ndokudzoka ikati ndabereka vamwe 6. To make them what? 12. 5 plus 6. 11.
Kechitatu imbaya nemimbaze. Ikatirega ninyata unoshainira zunguria. Iri kure ndopa yaga ona chiwe chinzoso. Chaka kura. Ikati yesu. Kwewa manenzi wano deo upama shureiwa ya emu na singa sumu mkuu. Ndopa yati chichikeo. Ika nzuwe chichia chidaviri chikate. Wanoe mazwana wana tika kutaza mkundi davire. Ndopa yapinda mkati. Ikati ah. Kwa maka sumu mkuu kama na utuzo wani kuti magaita miskiri. Muna ane pfungwa zakao mawadikani. Ukapata mimba ya kwa nungoti icha soza. Bati nina tiklea manerana na batini. Tandino mata achi soze. Tandino mata achi soze. Business nangwa achi soze. Shikanza andina kumbo soza. Inda wa mchimbo funga ziri negative. Shikanza kama wano wancho soza. Sina kura zikwa. Shikanza mwana mna kumona panzi. Shikanza upish. Shikanzi, icho chia chimwana cha masangana na chupanzi. Chimwana chenzo, chacha kakura kudarika chibaba chembo. Nechimai chembo, nechanana sose. Diterere mwana wa mwari, mwana wa mkristu wa usile mashimu shomu. Wa usile maini stendi. Kwa chora nguma, kwa chora kubona nirwa. Kwa chora kubosekwa, kwa chora kubosikisiwa. Atidani vanodzura. Atidani vauki. Tinovimba nezita ra Jesu. Hello. Hello. Atidani vanodzura. Atidani vauki. Ipamba ukasatenderana neni uri suspect. Atidani vanodzura. Atidani vauki. Thank you.
Zakawanda, dzimwe dzacho ndinodzitora negangara yeprayer. Mai mfundisi ngavauye pano vatiimbire rwiyo rwavapedzisira kuimba kumbodhidha mumunamato mwana wababa. Varipo here vanoti tatini? Varipo here vanoti isu tatini? Mwari anokuda iwewe Kenani. Hazvina basa kuti uri kunzi dheti, hazvina basa kuti uri kunzi unworthy, hazvina basa kuti uri kunzi dog navamwe vanhu. Maonero avanhu haasiwo maonero angu. Sita